Guys, itai fast and this could have garisa. And this could have garisa. That's the don't chichika kutangirwa muchaneta. What in the Sara? Alright, guys. Mamukasei, guys. Inini guys ndiri kusorora. Kwakusina magetsi nembi zvatoveko kuRustenburg zvokuti magetsi ari kuenda. Zvatoveko kuRustenburg zvokuti magetsi ari kuenda. Guys, vari mu comment section nditegerewo mwana anonzi Docmark. Ndidedzerewo mwana anonzi Docmark. Comment section tegai Docmark. Tegai Docmark, guys. Tive tapedza nyaya ipano. Vari mu comment section ndidedzerewo mwana anonzi Blessing Docmark. Docmark. Ndidedzerewo mwana anonzi Blessing Docmark mu comment section. Ndidedzerewo mwana anonzi Docmark, guys. Ndidedzerewo mwana anonzi Docmark. Ndidedzerewo mwana anonzi Docmark. Ndidedzerewo mwana anonzi Docmark. Tegai Docmark, guys. Yes, tegai Docmark. Tegai Docmark. Tegai Docmark. Mumudzo tukudiwa kunoku. Tegai Docmark. Yes, and this would take the Docmark and Blessing Docmark, something like that. Let's say Blessing Docmark. Magetsa apindira kuRustenburg maimwana. Izvo zvanga asiko. Agasiko ayangodzima adzoka izvozvi. Maimwana. Adzoka izvozvi ende he. Nezuro akaenda kuma past 8 asi akadzoka kuma to 10. Nemi tatisingazivi kuti magetsi anoenda isu. Tasingazvizivi zvatoveko kunoku. Ha zvakaoma. Guys, magetsi akutoenda okuside kunoku zvatongofanana nekuZimbabwe uko. Zvafanana. Mudedze iDocmark auye anzi makatodzokera kumba here. Ndiri kumba. Ndidusile ndiri kumba. Mudedze auye, mudedze. Ngauye Docmark. Fabi, how are you? Mudedze auye. Ndamuudza kuti ndikuinda palive handizoti nemhaka yasati auye. I don't know why I sat away. I told him kuti ndikuenda palive. This is what problem iri papi. Imi zvakaoma letishedhi yacho kwa stage 4. Saka tichazoenda pa stage 1 here zvokuti zvichapera izvi kana kuti yatongove game. Yes mwanangu Cynthia Rovarashi, how are you? Guys, svikai 550 nditenge kutaura nyaya iyi. Svikai 550. Pane nyaya yanetsa. Svikai 550 tange kuzuwa nyaya iyi. Tionesane kuti imi munoti chii nenyaya ishi iri pano. Zvabuda musarudzo yenyu ndozvichaitika. Handiti sarudzo yepovho. Ndamudza Docmark kuti hande kuningikiri kulive tinobvunza vamwe. Ini ndovimba nemadiaries angu. Ende ikoko zvabuda musarudzo kumadiaries iwe huya nevanhu vako. Handitika zvabuda musarudzo ndozvotoita. Anoona ndamuudza. Saka handisi kuziva because tiri kutopokana zvakasimba. Tikupokana zvakasimba. Nemwana wangu ina Docmark. Right. Kwai takati tinofana kusvika 1000. Nazina anisi takati tinofana kusvika 1000. Okay. Ndo vamwe vari kumabasa magetsi vamwe hakuna network saka 1000 inogona kutinetsa kuti tisvike. Right. Saka mamukasei guys, I hope you're okay. Quite nasasura maswisi. Kumwe kwawabva nekupiko nai mningina kwamaititi. Anyway zvakwana maititi vakurwadziswa vasikana. Vanhu ngavaione tsitsi anyway. Vaione tsitsi vasikana. Maititi vaya she has been through a lot asikana pese kumasure. Takazvitaura kuti hakuna munhu akangwara panyaya dzemujolo idzi guys. Panyaya dzemujolo hakuna munhu akangwara asikana. Hazvina kuti ndiani kana kuti ndiani guys. Unorohwa metsi. Mujolo ndo chinhu chinoti hambula guys. Unless uchiti handichapindi mumujolo ya. Kana uchingorimo mumujolo guys, mujolo humble you mujolo. Ende unenge wamurudo mozati sio akazi tikaperera guys, toperera nemoyo yose. Ani maona tinotoperera nemoyo. Ani machona. Saka zvinonetsa. I feel sorry for her really
Truly speaking, I like she has kind of lost weight, guys, and it's no longer funny, guys. It's not funny anymore. It's not funny anymore. People appears to be strong, guys, in front of the people, but kuseruku vanenge vachiguduka. Handimaona. Mukangozati people they try to be strong pamberi pecamera, but kuseruku anenge achitotsva. Zvinotibatsira tisawedzere munyu pamaronda, guys, kana kuwedzera moto, parafini pamoto. Handimaona. Zvemujole hazvina member zvezvo, guys. Tose tinorohwa 10 years. Kana murume wako wanenge uchitemba nechiti murume wangu cheshe achigona kuitira mashiripiti kuti anoita zvakawanda wanda kunzoko usingazivi. Kuzoti mujolo, guys. Kuzoti mujolo. Pakaipa, guys. Anzi kavarigezvo kutukana naye. Unoziva zvinoitika panyaya idzi, guys. People react differently to certain incidents. Andukona. There are some people who chero ukataura kuti kudi the person anozvidza kuti I will keep quiet and anonyarara. Hanoona. Ende zvigotodarika. Then there are people who chero kamuti usataure usanyarare and anotokonewa mumwoyo umu anotozara kupesera angotoputika chete atongotaura chete. Andimoona. Vanhu vanosika zvakasiyana. We react differently to different situations. Andimoona. Muna pesera tongona kuti ndikatozvichengeta ndinoputika nestress ndikafa. Anodona munhu muchiti muchimuti nyarara. Nyarara anodona munhu akafa. Saka sometimes it's good to take out zvinenge zviri pamwoyo pako. Andimoona. It's good to vent sometimes. And vamwe vanochema. Umwe anoenda mucloset make onochema arimo. It's also good. It's a way of therapy. Andimoona. Anonochema arimo. Obuda ava right. Opukuta musodzi yake oisa lipstick yake oenda. Saka vanhu mukangoziva kuti takasiyana. Tinoreacta zvakasiyana pamasituations ka. Even panapa munobatsirika. Andimoona. Munobatsirika. She's not well, guys. Ngatichiregei kuramba tichingotsumira handizivi. Naiwo maghost andaona vaposta kupage kwavo maitita ari kungoramba achitaura. Behind that ghost there is a human being anyway. Ngataura chokwadi. Behind that ghost there is a human being. Whoever that muramba benzi wacho anzati muramba mapenzi. Muramba mapenzi wacho yeye. Antika you are a human being behind that ghost. What you are doing is not okay. Moda kumuona adona ere feli wacho na yaskana. Moda kumuona afa. Kuti muzoti mission accomplished. Moda kumuona tanga adona pasati B. Kuti muzoenza kuti aiwa zvaita. Musadaro anyway. Behind the ghost there's a person. Don't do that. Why do you have to go and dig nyaya dzacho dzamaiti? And you are not, you don't know that ghost hero. I don't think it is Tinashe. Has nobody Tinashe ghost to. Ghost hero is not Tinashe. But now maybe kana vanhu vakamuti ndiye Tinashe akutoparita sekuti vanhu vati ndiye Tinashe. Ghost hero harisi Tinashe. Asi munhu ari kupiwa information naTinashe. Kana kuti Tinashe ane munhu anoudza information, munhu yeye unosvika kughost iri. Kana kuti munhu yeye ighost irori. Haambove iye Tinashe ane munhu anoshandidzana naye. Hambori iye Tinashe. Truly speaking, ona mai vangu dai harisiro ghost riya. Ghost riya rikupiwa information munhu ari padhuze naTinashe kana kuti naTinashe wacho. Andimaona. It's wrong. It's so wrong though kubvuma kuitwa agent yekudestroy umwe munhu. Kubvuma kuita agent ya Satan yekuti umwe munhu adonhe afe nestress. It's wrong. It's wrong. Ndizandokurira machali ari kutumwa maybe nemunhu ari padhuze naTinashe kana kuti ari kutumwa naTinashe wacho atopiwa naTinashe wacho achitozikama kuti ghost Tinashe ari kunokanda mauya ake imomo ari kunokanda nyaya dzake kuinbox yeghost iroro kuti ghost iri rimumiririre. Handimaona. Ndozvikutoitika asi Tinashe uya ighost iri kutodaro asi iri kupiwa zvinhu zvibva kuna Tinashe uyu. Of which that's coward enough. Why can you not just come out pachena wakazvimirira wega? Why using ghost accounts? Why using umwe munhu? Why using somebody else? Ingobuda kawega ngochana kuti zvakati addressana namaititi vako ati mopedzerana. Andimona mopedzerana. Zvakaipa maghost very evil. Muchatongwa zvenyu. You are evil. Muchatongwa zvenyu. Zvina kuipa chimwe chine nguva yacho. Nguva inosvika. Chimwe chine nguva yacho anyway. Chokwadi chakanaka ichocho. Aiwa kara show Florence hauzondimanyisi kudarozve. Inyaya ndangoona ukapalife maititi saka ndinokodzero kungotaurawo hauzotimanyisika. Naiwe hausi kunzwa tsitsi neumwe mukadzi. Hausi kunzwa tsitsi neumwe mukadzi kuti chisiyana nenyaya dzitimanye aiwaka. Ndoziva kuti vamwe venyu hamuvafariri maititi. Handitika ina ndisi kutora side remunhu. Handimuzivi, handina basa naTinashe, handina basa namaititi. Handisi kutora side. But I'm just saying when we kamukadziwo. Handiti mmoyo yevakadzi iri fragile. Angave ani kana kuti ana ari kuitigwa izvi. It's no longer funny, guys. It's no longer fun. Right. Ndauya pano, guys, nyaya yangu yakamira so. Musi wa 18 June. Musi wa 18 June. Musi wa 18 June, guys. Ndakaita call
yakabva kumwana anonzi Docmark. Anditi mwana uyu akandita phone call achiti SIS MELLY, I am having a celebration party yaida kuita yekucelebrate award rake ratakamupa kumaSIM Achievers Awards ezororo. Handiti ndikati uda kuita party yekucelebrate zvikanzi kada celebrate award zvikanzi zvikanzi nani chikumbiro kuti SIS MELLY mimi muuye handika muuye party yangu muzoita guest speaker party yangu. Handiti mondichaja mari sezvamunongoziva kuti kunochajiwa mwana uyu anogara kuMpumalanga. Ini ndinogara kunonzi kuRustenburg. So kune vane mafoni enyu googlai muone kuti from Rustenburg to Mpumalanga it's how many k's. I'm sure we are talking something of 300 and something 350 370 kilometers kubva kwandinogara inini. Then ndakamuti Docmark ndinogara kure inini. I even tried to convince him kuti nai mwanangu wadii kudzoka uzoitira utsvage central venue muJoburg. Kumpumalanga kwakutaura uku kune vanhu vakawanda nezvitano gona kuzokuzadzira venue. Joburg iri central kuti we can invite also other people to come and celebrate with you your achievement yeaward rako. And akati imagine ndatoronga. So little did I know anaundudza chokwadiwo kuti venue anga bhadharigwawo nezororo handiti imwe party. So mwana yakapesera zoinvolve ma2 companies anoita zvakafanana paevent yake, of which it didn't come out well semaplaniro angaita, because akabva involve Sororo akainvolve Great Hope. Hazvishandidzani, because these two companies are rivals when it comes to business, guys. Vanoita zvinhu zvakafanana, saka they are rivals. Hazviiti. Saka from what I've heard, Zororo yakazoita pull out zvayo vakati alright, chiita hako iwewe. Hazvishandidzani, havangashandidzani vari two pasame position, because vanoita zvinhu zvakafanana. Saka business wise vanenge vari macompetitors, hazvigoni. So mwana ndo zvaangaita abata uku, so avakazoona then they pulled out. But to me side kwangu inini ndakangotaura ndikati okay you guys pull out is fine, but inini mwana uyu ndomuziva kubva kudhara ari social media. I'm just going there as a guest, not nothing else. Vakati no, haisi nyaya, this is not business, it's just kungonogresawo presence yake, you can go. So takataura nemwana yake ndikati right, iwowo chidi handikwanisi kuchaja, I can't charge you because hauna mari yacho, uri kusimuka. Handiti chinipa mari yefuel chete, handikona kukuchaja hazviiti, because kumuchaja ndakwanisa kumuti kana 6,000 yekuenda kupi kuWitbank. Handimaona kubva kwandogara akatoenda kuna Zuva first. Zuva akamuudza kuti ndoda 6,500. Handimaona akatadza, and she came to me. Ndikamuti handikwanisi kuchaja mwana wangu ndokuti mwana ndakakura ndichiona uri mwana ndoziva, ndichakuudzai kwamunozivira mwana uyu mose. Handimaona ndikati saka chisa chingwesa petrol right, ndobva ndauya the day in question. Akatenda akati maite henyu petrol ndikaita mari, ndikati to and fro kuenda nekudzoka chisa 2.5. muri kubata guys, of which 2.5 haiende kuWitbank uko nekudzoka kuno kwandogara kuRustenburg. Handiti mota yanoshandisa guys munoiziva mese, mota yangu munoiziva kuti inoshanda yakura zvakadii, netengi racho itengi rerori riya imi munozviziva. Saka ndakamuchisa yepetrol ichisa 3k haungaiwana, hauna mari yacho nokuti zvacho rungoitigwa mudeme. Hationa chisa 2.5 chite ndechizowedzerawo ndichidzoka kuno, so that tingofarawo newe. Lindiwe ndoma price acho, that's the prices. Lindiwe piri ndoma price acho iwayo, ndoma price acho iwayo. Handimaona right, zvadaro mwana yakati alright, ndakumbira umwe munhu kuti azokuisira imari. Handiti une Saturday makuseni, mari yakaiswa the previous night kwakaiswa 1,200. Hanzi hazvibudi 231 kilometers for 2.5 hazvibudi. Thank you comment section ndapina. Thank you for your comment. Right, nokuti ndati mutaure nyaya izviri fair. So zvadaro ndikabva ndati alright, Saturday yasvika, ndakabudawo ndarongedza bhegi rangu, ndapindawo mota, ndaiswa 1.2 ndasvika kuJoburg. Handimaona petrol yatodzika kapa, ndasvika kuJoburg. Ndaziva kuti petrol yasara yavaisa 1.2 haisviki kuWitbank. Ndobva taicommunicate, ndamufonera doki ndave muJoburg. Kochisaika mari yacho yakasara ndikwanise kufamba ndiuye, ona time mandigarisa kunoko. Zvikanzi ndakumbira mumwe ndakuisirei, rambai muripo. Ndo day riya rakaita funeral yomwe mwana akafigwa namai vake, muri kuziva ndiri muJoburg. Then I met somebody akati ndikuenda uko funeral plus mwana yavambondisira message ikati rikati chindako pavanongoti sezvo muri muno muJoburg, rikati chinda padhuze padhuze nemutown, kana ndangoendapo kana vangoisa marava ndotodzoka ndoruva U10 ndodira peto ndoruva pasi. Handimaona, so ndakatienda pafuneral yedu kati live ndiripo, muchikuziva yemwe mukadzi so mai vemwana muDiaries ave panapa, kati hang around ndiripo, ndinofanira kuita 2 hours ndiripo, ndichikofonderana naye tiri parufi papo. Ko haufa, don't worry kuiswa mari, don't worry mari kuiswa.
ndikati alright iripo ndikabva ndawo izvi yakatopera zvefinara ndikadzokera futi mutown ndikurememba ndakanogara mutown naniko ndakaenda kumabhasi ndikanogara nemamwe madiaries pamabhasi papaiwana tawanda vaya tikatonogara takamirira mari yacho mari haina kuuya guys dzakati 11 dzikati 12 dzikati 1 pano patiri kutaura apa panoendwa apa guys its kusvikapo kana uchifamba 120 kilometers to 120 to 125 huku unotoda good 3.5 hours muri kunzwa good 3.5 hours kusvika kuWitbank kumpumalanga hatimaona so ndagara dzava kuma2 hapana munhu mari kunzi kuya hapana chiri kuya ndobva ndamufonera panzi mpumalanga is too far ndaigara kuNelspruit thank you maikadamu ndabva ndamufonera kati dhoko muri kutambisa nguva yangu anyway kwasviba ndiri muJoburg handika hamuna chamuri kuita I really wanted to support you mwanangu but the way amuri kuita nezvi zvenyu haina kurongeka ini ndakudzokera ndakuenda hangu koza 3 ndofamba usiku here ndichifambira pati yacho yamati inotanga na 3 futi saka ndosvika pati yacho yatanga hazvina zvazvinobetsera saka ida kudzokera vamwe vacho vanga vasina kurongeka ndakabva ndinopinda motikari mangu ndikati hutu ndokurova U10 ndichidzoka kunoko ndazvivira kumba ndikamuti ndave murodi ndakudzokera kumba ini ndaona kuti hamuna kurongeka zvenya zvisi kubuda apa ndatomboenda guys ndasiya zvangu ndaenda kuJoburg ndaswera ndiriko nchimirira kuti mwana zvitewo chiremerera mwana wayadhololo hapana ndadzoka kunoko pati yaitwa zvakanaka takaonawo ndatoisa congratulation chazvo zvasina kurongeka zvikanzi aiwa munhu andakazoona kuti mari kudidi hamene zvakaitika musi wachona futi ndakadhuma nemotikari hamene zvakangoitika musi wachona ikoko kwavanga vari hanimaona ndandazvitira rudo rwangu ndadzoka one Monday ndokakafuma akandisira message zvikanzi ndokumbirawo mari yaya 1.2 yamakasigwa namai vaya ndobva ndati zvikanzi ndokumbirawo mari yaya makandikati naiwe dhoko ndakasimuka kubva kuno kuRustenburg handakuchaja ndati mari yekuchaja ikuti ndikuchaja handikwanisi mota chobe yakafira muroad chini yanga iri expense yangu haisi expense yako iwewe ndokuti ndasina kuchaja ndasimuka ndaswera ndiri muJoburg muchiti mari muri kuisa ndiri muroad hamuna kuisa kusvikira kuma3 ndazorova U10 ndadzoka mari yauri kuda kwandiri ndeipi zvikanzi iyo 1.2 yoyo yatakakupai ndikati unopenga iwe ndobva ndamuignora hanimaona ndiJuni ka July August September nhasi mwana yakundisira message zvikanzi ndakangomirira mari iyaya ndatonoti rega tichingoipedzisa nyaya because yezvo mwana we are not talking about matogets anyway tikunotaura nyaya yefuel matogets ndemwe nyaya hanimaona nhasi zvinoona kune message zvikanzi ndakangomirira mari yaya mwedzi yawandisa ndikati naiwe mari ipi I don't owe you iwe ndounotowa madiaries ndasingadi kuitaura nyaya asi ndichazoitaura pano ndikati ndounotowa madiaries handina mari yako ini mari ipi zvikanzi nokuti imimi pane munhu akandiudza kuti fuel inoita 700 kwai fuel kubva kwamuri kusvika kunoku 700 rand inokwana moza ndabva ndazorora ndikati 700 rand mine ndimbopindura Simba Chikanza uya rongoramba chinifonera ndimbopindura Simba Chikanza zvikanzi 700 takadzi inokwana ndikati yokwi 700 inokwana imota ipi ivhiti here inonzi ndoyamoti Honda Fit ivhiti here Honda Fit ifiti here yamukutaura nezvayo kana kuti mukutaura nezvei because wakandibvisa standard yakakona wakandibvisa kumba kwangu iwe ndisina kuchaja ndikasora ndakakumirira muJoburg musingaisi mari ndikarova U10 saka waiti ndaifamba neweti here nei mwanangu unosvika pakuzorora mashiya Brooklyn unosvika pachikapu chekuzorora nevana ndikati saka waiti ndakafamba nei time yangu fio zvikanzi ndikati munhu akuudza 700 handichatozivi kuti ndotokupindura kuti kudii mwanangu handichina nguva newe nokuti tichazoita maback and forth nenyaya ye1200 ini chande kulive vanhu vanopedza nyaya ishi nokuti ndatoziva kuti one or the other if I don't come and say it enda zoti guys ichabuda neimwe nzira uko hanimaona mastitu chirega ndibve ndatoya nayo inini nyaya yacho saka ndabva ndati chande kulive ndino kuedha tisaure nyaya iyi pamberi pevanhu tiwisane because ikazobuda yobuda ukaubudisi chokwadi chakakwana inenge yava twisted saka ndati rega tiuye kuno tiwewo saka kwai nemwana uyu ndipei 1200 tanguno ini ndakafambira nangu ndomupa here tiri 1.2 iyi ini ndakabva kuno kuenda kuJoburg ndikakwera ndirimo ndikazodzoka kuma3 handichika mari iyi 1.2 asiri yefuti akaisa mari akanga akumbira umwe mai kuti vamusponze kuti vadisire mari yefuel but mai vaya vamanje havana kunge vazivawo kuti ndogara kuRustenburg saka ndivakamisira saka mai vakaisira documaki 1.2 kana muripo uyai mundiudza kuti mari yamuri kuda ndehei documaki chiisa request yeed apa ndikued isa request yeed apa ndikued no 1.2 kana madiaries akati ndikupe 1.2 I'll send it to you right away andiwaona I'll send it to you 1.1 tokoda zvinhu zviri fair
kana usina mari wakachona mwanangu zvinani kuya uchikumbira mari you don't rip handika hauite kunge kuita an issue where there's no issue anditiona hautsvagi nyaya pasina nyaya haurambidzi unogona kuuya semawiro akamboita kwandiri uchitaura nyaya yako uchiti ndinana baba ndakarega kusiriko ndikazodinini ukataura nyaya yako pano ukakumbira kuti vanhu vakubatsire kuita madna handika vamugabe tikatega vamugabe pano vamugabe vakauya pano handiti vamugabe vakati vari kuda mariga zvichagaiseka zichi 3.5 handiti kuti aitwe madna kunoku handika madiaries akati let's meet you halfway isu katoda tikubatsire kuti tione baba vako cheche vari kupi ngatisangane pakati diaries ikabvisa 100 pounds muri kuziva guys diaries ikabvisira mwana uyu 100 pounds tikaisa kwavamugabe handimaona mwana uyu maraenda kwavamugabe ndine machats and everything I'll show you handimaona tikamuudza kuti dog blessing akayachinzi blessing panapa blessing tabhadhira 100 pounds kuna vamugabe that was 1000 and chita pachina ndizivi tamirira tupedzise yako handimaona akati ndiri kupesa ndakamirira mari dzangu dzakabva kupi tikati alright ndakazobata vamugabe ndichivabvunza ti vamugabe ko munhu uya zvikanzi akangobhadhira mari hana kuuya blessing ndakaramba ndichimunetsa nyaya kuti madiaries we paid 100 pounds yekuti uitwe wauya uchikumbira rubatsiro uchitaura nyako yerised but right now wangoti zi zvikaenda shayiwa mari ndisimeli vamugabe vakatorawo 100 pounds but we can't go and claim handitika because tisi takaprocha vamugabe ndisi takanesa mari kuna vamugabe we can't claim 100 pounds kuna vamugabe eka yakabhadharwa documark akarega vanhu tikabhadhira 100 pounds abhadhira 100 pounds and documark akabva ignore so he is owing us 100 pounds documark ari kuowa madiaries 100 pounds pano yakabviswa kwavamugabe antimaona but handinambokuudzai I just kept quiet about zvimwe zvinhu is not even necessary antimaona it's not even necessary so mota haisi social welfare uri right alward inoita zvinhu zvemadiaries inoshandisa zvinhu zvemadiaries mota iyi ndakaiti inopatrula pazvinhu zvemadiaries handina problem kunzi yaita yadonha chakati ichienda kujobhu remadiaries handi because that's a charity work antimaona saka handina problem nazvo inonodonha ikokoko kana ndogadzirisa kana ndatizogadzisa chaiva ndoti vasikana onai mota yedu yafa handimaona anokwanisa kundibatsirawo toendera mberi so far hatina munhu akambotibatsira kugadzisa motikari kana panenge yaidzi yaita era hainamboitawo era anyway ndongogadzira ndega kuservice ndongozvindisira ndoga kundingikiriko kuland rover ndongozvindisira ndoga imota yebasa rediaries toda kuisa mastika akanzi diaries aiwa tingatoramba chindururu people will take advantage of us every day because of that no people will take advantage of us every day kuti nokuti pai pakadai kana usingazivi mazimbabwe they see opportunity and they will come in many ways ndandasimuka nerudo rwangu ndakatoramba kumuchaja because I knew kuti hana sorry guys network yacho kumbeda chitiza network yedu tachitiza no I think ane munhu ari kumupa ningikiri ari kutomupa information ndosaka ndatotirega ndiende nyaya iyi pano palive because munoziva kuti kana akaita vana vanenge vachiudzana kuti ndakazodai vachiudzana zvinhu zvisina zvisiri straight kuseruko kana zvozobuda neimwe nzira handimaona saka kuuya otaura chokwadi pavanhu pano iye ouya oti ed ndo okondesa kuti aiwa muri kunyepa pavanhu pano zvinotibatsira nokuti vanenge vachiudzana ka saka kuseruka kana zvozobuda zvinobuda neimwe nzira saka ndatirega nditouya pano ndamuudza ndikati ndamisa naiwe uripi I'm waiting for you uya uise request tinzwe kuti zviri kufamba sei uya uise request saka asati auyi asi message adziona kudhara saka handisi kuziva kuti ndoita sei nemwana ushu nokuti handingawani kuchinesana nemwana vadiki guys mwana mudikisa zvekudaro hazviiti saka there it is ndo nyaya yacho yese sezvairi mukazoihwaya kutaurika nyaya enda kuze zvairi ndamuti ngauye pano atimuedhe atsanangure haasi kuda kuuya saka takutodawo 100 pounds yemadiaries iya zviri nani iuye muhomwe bheki muhomwe yemadiaries akabhadhagwa iyaya ichitawo rimwe jobhu rino kubatsira vanhu pane vanhu vakatoona daro help iyoyo mari iyoyo izvozvi vakawandisa vanoda kutokudzwa mabhazi kuenda kumba izvozvi vari kutotambura sina kana bekutangira documark tachikumbira kuti kanzi mufonerei regai ndimufonere gaindifoni pamwe zvelive zvaramba ngachitipa hake mari yedu tione zvokuita ngenditrai kumutsvaga ushu
Haasi kudaira. Right. Saka ndonyaya iripo andimoona. Saka Docmark please tachikumbira kuti chitipo 100 pounds yedu iya Diaries yai. Andimoona because at least iwo hauna kana central wakaisa wakangotega chibhadhara imari yakawanda mari yecharity yafa unge yakabatsira vana vanherera kana kuti vanhu vanotambura iwo kati ubhadhari kubhadhara ndikuisa yangu in 3 days time and you never paid. Saka takudawo mari iyoyo iyi yako iyi ini ndakadriva kubva kuno kuenda kukona ndakakumirira muJoburg ndichikomiketa newe nothing happened hauna kusva ndakuudza kuti ndakuinda hamusi serious nezvamuri kuinda only to realize after apedza ndakutotsvaga kuti function yake yakaita sei andimoona vakaita sei function yake ndipo ndakaziva kuti aiwa imwana uyu had no money at all aitofamba chikumbirawo kuti ndibatsirewo muti that was not bad though. It was not bad though noti mwana ari kukura aitodawo kudi aitodawo kusimukawo kuti awane kudi saka akanga akumbirawo vamwe vakabhadhara venyu akakumbirawo vakatenga chikafu angangoitigwa mukonde kuti pati iyi ikwanise kudi kuitika andimaona angangoitigwa mukonde chokwadi pia zvisina kuipa mwana ari kusimuka. There's nothing wrong with that andimaona. There's nothing wrong with that andimaona. Zvino handichazivi kuti ndoita sei nokuti ndangoti ndigona ndakuudzai the reason why mukati SIS MELLY vatanga maskandaro nokuti muchaiona ka yakunobuda ina haibudi zviri straight kana mozati kana zvobudabudawo zvobuda zvakabhenda nyaya ndeyajuni ndezvajuni zvinhu izvi andimaona June July August September batavapa ndezvajuni saka ndakutega ndiuena zvezvi pano palife nokuti kana yozobuda haibudi zvakaringana inobuda yatove twisted nyaya mozati hadzibudisi zvazviri saka panonetsa. Asi kudaira uyu shumbresi muudzewo kuti kwanzi naSIS MELLY daira phone kana kuti ngauye palife. Asi kudaira phone it's not picking up. Mungoti ari kubasa ini ndanichitaura naye handanichitaura naye ndini ngekuti ari kubasa ini ndanichitaura naye izvozvi ndaitaura naye manje apa ndichitomudza kuti ndakubaya live ndakuinda live uya undijoin not answered ndaachitaura naye izvozvi so ndaachitaura naye izvozvi rashewo ngatenge kungotaura zvinhu zvisipo izvozvi ndachita maconversions naye apa izvozvi ndikatomudza kuti ndakuenda live come join me on live and ndikatomuti let's have people be the judge of this hand basa kupi. Saka guys ndonyaya ndauya nauti ndiuye handisi kuziva guys regai ndiwane kuno ndichikudzoka manje nemwe live okay akufona back right hachadairi. Hello makadii sister sorry imbomira shamwari pane munhu atoda kuti ada afona apa imbomira uzondifonera later. Ndafunga kuti ndiye akufona. It says that I have to be engaged. Mukomana Miriam, mukomana. Ari pane mwikono atofonegwa neMadiaries pana mufonera apa kwai Melly inga you are the drama queen so you come live because ndati bring back my money. It's not fair. I want my money. All right Docmark uyandi ku add. Can you add? Can I add you? Uyandi ku add. Kana ndiri drama queen tu uyandi ku add. Come let me add you. Uyandi ku add. Utaure 1.2 yauri kuda kuti ndei ndaisvika kwauri neweti wakandipa 1.2 yakagumira muJoburg mukandichandisira imwe mari muroad hamuna kuisa mari ndaisvika kumpumalanga nei ndaisvika kumpumalanga nei
Has kuda udaira. Saka to meter say. No penga lakson. Tipe mwana mari yake ipi. Ipi mari ndo mupa. Gauda yeka phone up. Iwe, from Rustenburg to where I stay is 300 and something kilometers. I left my things nikaenda mujobek. I yanked around Jobek. So kutada wananda dog mark. Anti, kutimira ishika imu Jobek. Ni mari yatakupa yoyo. Then to kutumira imu. Dashika ku Jobek. Dai communicate naye. You never send any money. Achi what ilikuya. Phone rai uyu. Ilikuya. Kushikira zaku ma 3-2 maskati. Dog mark asinga sadairi phone. I had to come back because ndo garakure. Mpumalanga yachi ya itaura ilikure. Futi. Marie Petro ndaishika neweti ere. Ndaishika neweti. Ndaishika nei. Apa ndaku muchaja. Ndakango muti alright ndo uya kuzongo ku grace that presence. Because for me to charge you, haibude, hauna mari yacho. I didn't charge him. Andina kumuchaja. Kwanzi msimeni makangwara imimi why bring pa life imimi chiti mukuita rafu. Pandauya pana pa wandizo chita rafu. Did you hear me saying rafu? Kwa ndatinga timu a day awe pano nya ita orike pana. Did you hear me saying rafu? Rafu ya kutaura kandiye kuti ndoya pa life ka. Do rafu ka yasikuda. Ndikuti kumu eja one pano. I'm trying to aid him here. I'm trying to aid him kutawe pano. Toya pa life zuri fair. Pachena pane munu wese. Ai wow rikati block enonzi laxoni. Vana vanonzi laxona. Hanza ipe makupi. Kwatira akapema. Takampa 100 pounds we laxoni mwana uyu pano. Takampa 100 pounds pano uyu mwana uyu. Takampa 100 pounds pano. Pano takutoida beki mari yoyo. Tukuida 100 pounds pano Dokmaki. Takutoida 100 pounds eda takakupa pano. Takutoida, we gave you 100 pounds wewe. Wewe uchichema pano ine problem yako yekwa tinashe mgabi. But anyway, I say nyaya tukutaura. Chimbo uya pano, titaure nyaye 1200. Uya, titaure. Wakani sumuza kumba kwangu, I'm a mother. Ndikasunga kumba kwangu, ndikauya ndichikuvinga, ndakaramba kutaja. Wakaenda kwa zuoka 6.5 wewe. 6,500. Indikati no uri mwana wangu. Andikuchaji kozi, haibudi ndikakutaja unamari unewana kupi. Ndisitai kusimudzira. Chibvisa mari fuel chete. Ukati fuel imari mama. Ndikachisa 2.5 ndozo wedze rao. No 2.5 ishiki kwa munogara. Ini ndofamba nemotikari V6. Anti, motikari yangu it's V6 guys munoziva. Land Rover ndichika Discovery. It's V6. Haifambi ne 200 rands. Haifambi ne mari shoma idzi. Andi murikuona. Saka imi vana vechidiki kana kuita kuyapana election mtera zvinhu zvokupenga makutokanganisa. Anditika ivai fair. Mangwana abatsigwi mwana uyu. Mangwana uyu ana munhu anomubatsira mwana uyu. Ari kuzama kusimuka muindustry. Munhu ari kuzama kusimuka munokanganisa mumwe mwana wenyu munhu ndoshamwari yenyu iri kuzama kusimuka muindustry. Munomukanganisa. Anobatsigwa nani? Musadaro uri Dokma kuri mwana mudiki blessing ndakabva newe kure nchikakata ruoko iwe. Ndakabva newe kure blessing nchikudonza ruoko kuti idai aiwa apa idai kuti usvike pawasvika kuti wane hour yacho iyoyo handina kuchaja. Ndakakungo kuti handikwanisi kuti ndikuchaje. Nokuti uri mwana wangu plus mari yacho ukati zuva ndichaja 6.5 ndikati yes ndo mari dzacho. Ndikati ndo mari dzacho naidzodzo. Vede kunonzanisa uchinzanzi moyo chena noparira mhanga. Moyo chena wangu hozvo ndita. Mwana uyu ndakatanga naye kubva achitanga social media. Ndichimposta pano munomuziva imi. Ndichishare malingi ake pano. Ndichizama kumusimudzira. Achitaketa zvimaskiti zvekuyo achindikandira ndichizvikanda pano. Ndiye yu mwana uyu. Same mwana uyu. Dewato uyu akatokumbira mari pantu. Ndikumbirawo mari zvinhu zvaramba kubalansa. Ndaingokupa nokuti takabva newe kure mwana iwe. Ndakabva newe kure. For you kuti uye pana patizokupa 100 pounds. Anditi iwewe pano. Tizokupa 100 pounds pano. It's because uri mwana wandaitoti son. Ndakabva newe kure. Manje kana makunonyengerana kwa muri kubva ukoko wakukanganisa. Yes, it's a V6. Ndine V6 inini. Ndine V. Mota ndifamba nayo it's a V6. Haisi mota yekutamba naye panyaya dzefuel apa. Hamuna kunizanishtaura kuti musuya nchi ndinotsvaga kamotikari kadiki kefamba nako. Poza ndina mota diki ini dzinodya petrol diki. Ndine mota dzehombe dzinodya mapetrol. Hamuizivi mota iyi. Ndikutora mota yamusingazivi here. Handitora mota yamunoziva. Nditsara mota yamunoona yamunoziva mese wani. Kana usina idea nezvefuel zvinofamba senyarara usazvita benzi pavanhu.
aiwa Rachel yanga isiri nyaya iyoyo but anotadza kubatsirika mangwana sedambudziko mwana ari kukura indoziva upenyu hwemwana uyu hwose hwakandiudza kuseruko achinditrasta upenyu hwake hwese anditi ngasadaro mangwana anoshayana nomubatsira wakurumidzisa mwanangu kuti utange kumedza kudai wakurumidzisa imbomira uchiri kukura muindustry uchiri kukura muindustry usadaro uchiri kuda support yedu nesupport dzaumwe vanhu haikona kudaro kana unga uchikuda mari unongokumbira zvakanaka kuti ndikuda mari hauti meli uri drama queen your age nhasi wakunditi meliwe Docmark nhasi wakunditi meli uri drama queen iwewe Docmark nhasi wakunditi meliwe uri drama queen iwewe social media iyi foni yake yangu yepaingenja minoti azofona nguva yakareba kudai ari pai zvitondinetsa ngangouya palive apa ndimi 8 Docmark iwe nhasi ndiwa kuti iwe meliwe iwe melu drama queen iwe Docmark iwewe chai Docmark iwe ita zvakaoma kunozikorera mugani umukaka mangwana ndofuma ichikuhwakura shuwa kwanzi drama ndokuti mari zvemazuva ano ende zvakaoma ndaseka shuwa munoziva shuwa nane dzimwe character shuwa vanhu vanounza dzimwe character but vandove nedzimwe character Docmark iwe blessing iwe blessing nhasi ndokuniti iwe meli une drama iwe blessing iwe chaiye blessing iwewe anzi uzalo yake ekita ndinoita kudaro kuna na uzalo kwari ndosaka ndoti ari kuzama kusimuka mwana uyu kwanoenda kunoita zvima extra cast uko ku TV uko haasati akubhadharwa haabhadharwi guys ari kuzama kuzvimaketawo handina kana BP senzene rakwira haabhadhagwi kwese kwanobuda uko kuna na nozichi Deben jemu nana haasati akubhadhagwi ikoko ina ndoziva here ndotaura naye handikuzatisani wangu haabhadhagwi ari kuzama kutozvimaketawo achinda kuzvima extras achidii anomaona haabhadhagwi kana sendi Docmark usadaro iwe ega kudaro iwe Docmark usadaro iwe usadaro hauna kasati wave kana uri kukura Docmark uri kukura uchada rubatsiro rwevanhu ava zvakaoma zvaya asati akubhadharwa nana Deben Jam nana kuzaloku achiri kungobudawo secast chekuti ari kuzvimaketawo achidii ndinaitomuti ramba wakadzvanya ramba uchienda kanda kwese kwese joina kumadrama udidi one day unosvika chete ndini ndaitomupa nhingikiri chivi ndicho neshingudzi dzokumushunga ndichimupusha kwanti ndi brand ambassador here zvo brand ambassador zvine basa rei chii chinonzi brand ambassador ndosaka ndikuti ari kusimuka nditi ndi brand ambassador woku Great Hope ari kusimuka anomaona but utangi nokuita zvakadai uchisimuka nokuti pane mapotential companies anenge ari malive edai anenge akatarisa pamwe wanga uchida kutozomushandisawo kana vachati tibvunza kuti naimi tikudawo wechidiki tinorekomenda ivo ka hamuzivi how social media works guys zvinoita kuti palive iyoyi panenge pane vakatarisa kudai mavema corporate companies handi vachazouya mangwana chira kuti tikudawo munhu weage yakati socialite kana chiandika kuti tine patoda kumuisa kana ndo vatinorekomenda ivava zvino kana wakuti timeli une drama queen zvokwadi uchamubatsira sei anobatsira sei anobatsirikana sei ngaasadaro mwana uyu ndozvati izvo zvinombomuomera kushapa kumuomera chako mwana uyu anomboomeka zvokudaro but ndinomubatsira kana akaomerwa hana nidhe kuti aite drama rakadai anozviziva iyi ndomubatsira achada iru guys ngatingoti vana vari kukura mwana mudiki but chega ndibve ndangokudza pano Docmark andina mari yandokupa andina 1.2 yandokupa nokuti watokanya wakutouya futi nditi meli shuwa Docmark haunyari zvigare pasi zvibvunzo wega nepandakabva newe shuwa
Dokumaki ndichingokusesedzera ndichingokupusha kuti ufambe nazuva one kwakabvawo newe. Mwanangu. Haudaro mwanangu. Haudaro, ngatingoti vana vari kutsvaka kukura vasikana, vana vakutsvaka kukura. Regai tisiye zvakadaro. Regai tisiye zvakadaro. Vana vakuzama kukura. Chiregai tisiye vakadaro. Chiregai tisiye vakadaro. Vana vakuzama kukura aramba kuuya mazviona. Angoya kakati drama queen. Anomuona. Saka ndora asita rangu drama queen. Nandapiwa nemwana wangu mukomana. Ari kuda ake 1.2 yakandibvisa time yangu. Musikonza kuti ndaitosora ndiri kumba kwangu naiwe Dokumaki ndine mhuri yangu nemurume wangu. Ndaitosora ndiri kumba kwangu ndichitori paTV ufunge kana kuti aina kana kuti imwe duty but ndikudomuka iyo speed yangu kwai ndikunda kuya Dokumaki uko. Kutomuka makusense apano farigwa kana baba wepano vanomuziva ntaura naye kana nyaya kuti ndaimutisani. Muona iwe pane inzwai ka guys inzwai pane ningikiri pane pandinoti mwana uyu kawo atozondibhowa. Mwana uyu nenyaya kuti muona kuti ndaitomutisani munomba zvese iPhone achibvunza chimuti guide anchiti apa dai kusvika baba wemuno vatozomuziva. Saka vanotomutiwo sani. Saka iye aitotiwo ndara kunani kune murume wangu mufunge. Saka pandakatoti ndikanzi mukuenda kwa chimwana chenyu ndikati zvikanzi ndikuenda basa denda kuperekedza yakuna uyo ndanchaenda nemi. Anozviziva Dokumaki mufunge anotozviziva because zvinotowirirana zvekudaro mufunge zvinotowira. Ndakataridza comment yako. I'm going to show him your comment. Dokumaki. Ndakatosora nchi aina musiwa yasi ndakatega ndosapota mwana uyu wakundijamba muJoburg. Kusvika ndazvidzoka. Ndakadzoka kuma past 2 to 3 ndikasvika kunoku kuma 5. Kusvika kuma 5 kunoku. Ndinangogariswa wangu muJoburg masingauya yake. Mari isina mune munhu angakumbira taise mari. Munhu yaya kudanga asinawo mari chekuti na Dokumaki ndoisa ndisi. Kusvika ndazvidzokera ini. Guys, regai ndinde. Saka regai ndinde asi ndofunga ndichadzoka mira itioni ndichadzoka manje because regai ndigara ndakudzai Prophet Josi varida kuuya pano pa live. Prophet Josi varida kuuya pa live. Saka vane zvichemo zvavo garai makagadzirira. Nhasi hakuna zve airtime because vari mu SA. Hanoona. Vari mu SA saka network kwavari I think iri right. Saka garai magadzirira. Varipo here vanoda kusangana na Ngikiri na Prophet Josi. Varipo here vasangana na Prophet Josi mu comment section tuonewo. Pane mwana we 12 years aputsa property ya mai vake furniture yese mumba vasikana 12 years furniture yese kubva kuchemba apukanya ma TV apukanya aputsa furniture yese nenyaya kuti mwana ne 12 years akakuta musikanzwa mai vakamutorera iPhone aputsa imba yese mai vachanga achita kuchema ma window ese aita kupora imba yese kudestroya mwana ne 12 years mufunge pakaipa guys hanzi etiripo alright saka chirega ndoya navo manje anditi ndana kuti timbopedza chimwana ichi chirega timbo chiningira ndipedze ndosodzoka manje anomuona manje ndosodzoka nemi ndotangira ipapa ndika stay tuned.